Representing our Bishop Mazwaba Inukeru Center. Ndiri Munyori Administrator mukati mesangano yedu pasi rinorese. Nekuti ine masangano akawanda ari kunze nari munhu mukati. South Africa ariko, Botswana ariko, Mozambique ariko. Saka tichinzwa chirongwa chinotaurwa nehurumende hatina chatinopukana nazvo. Zvese tinobvumira. Asi nguva inoda kupuhwa vanhu. Chidzidzisai vanhu takuita ichi. Zvinotendeka. Ndozviriko kumakore kuti Mwari ndiye mukuru. Mukuru kwatiri tese pasi nehurumende iri pano pasi unotomwana Mwari nekuti ndiye akaipa. Saka rakanzi izano raMwari. Ameni. Ameni. Saka ndokuuya kwataita. Tata vanguvharirwa mumba tikateerera mutemo unotaurwa nehurumende yedu ichitungamirwa nababa Jim Nangarwa. Ndozvatinongoteerera. Hatina chatinopukana nacho. Chavanei vatipa kwativhurira kuti tinamati, tinonamata zvakasununguka. Sangano redu no.